Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Iya, pana handiziva kuti apa uyu munhu mutsvene pano kana paakutouya mutsvene pamwe uri kungouya wako kuzoti sekuru ndikutsvagirei mava Kuri nani. Nobviwa kuri nani. Mutumbo ndiani? Samantha. Munge ndamboda kuzvitaura ndaenda kuti kwasa ndichiti madhutu. Zvakaoma. Makambosikawo here mukati menzvimbo dzakadai munofanira kuti sunungukei zvenyu ndava nekuti isa hatitsamwe zuva rega kuseka basi. Kwete kwete handisati ndambosvika mune nzvimbo dzakadai. Eh, kana kuti watarisa eh, Mapostori. Tyise. Mapostori ndakasvika. Aiwa zvinokudzwa. Ah, ndaingoona pamwe wangoda kutarisa iwewe kasi sezvo vakadzi vese vachingokutarisa kudai. Ah, Aiwa. ndikati pamwe inini Tarisa wandisisinawo kanawo. Ndotimborume. Anotitarisawo. Unonga wakagara zvimborume pasi pasi. Asi haikona kuzonditorera zviro. Ah, kwete changamire. Wana madhuwe kungoita kandirinda kandirodzoka hapana patirinobviswa. Ndinoona changamire. Patirinobviswa rei? Eh, Apa Kandirinda kandirodzoka zvapera. Bvisa senge kwana madhuwe ikoko hakuna chekuti tikatora vatatu vatatu mwanangu. eh, Ikoko tokunotora ikoko. Chigamba pamusoro pechimwe chigamba. Pachimwe. Tione kuti unobvunza pfuma kunani. eh, Hakuna. Unoibvunza sei? vanobvunza vega. Ah. Kutorerana atanga atanga. Eh. Mujembere, mukupinda kwenyu mumapostori nemukufamba kwenyu kune akakutsanangurira here kuti pamugere mune chikaranga chigere pamwe? Hongu. Asi ndiri kuringidza zvangu chikaranga ichi chinongorehwa chichitaurwa asi hachigoni kuzadziswa. Hongu. Hakuna chati chaitwa pamusoro pezvese zvinenge zvichitaurwa kunzi mune muchembere agere pamuri. Hongu. Uyezve ndiri kuona magaradziva agere pamuri. Hongu. Asi musazotanga kugadzirisa magaradziva musati magadzirisa wedzinza ndawa nekuti vanozodhonzerana mangwana. Hapana anozvimiririra ndizvo zviri kunetsa kudzinza kwacho. Zvazvakuita mupwiriwiri kare taiziva kuti vanhu kare maingonganidzwa veukama kana machira waitsvakirwa neveukama. Zvino pari zvino mumwe anoti handidi, mumwe anoti ndinonamata, mumwe anoti aa ndakazombonzwa kuti sekuru vanga vakaromba. E, mazuva ano munhu unozviitira woga nemadzisahwira chero mudzimu uri wechokwadi. Zvanzi iye anenge anzwa mudumbu ndiye anotanga kutsvaga sango. Ko ukaudza munhu asina dambudziko racho? Vanongoti namatai zvinopera. Eh, vakambobvisa mudzimu nekunamata ipi? Hazvi kwete kwete. Bva unenge uchinamata ende ndichipedza ako magokora ako uchinamata kana wapedza tiende kumba. Chokwadi. Kana kari kumatukumu kumasoro kunzi aiwa tinoda kunobvisa mudzimu. Kana manzi dirwai makate ekunzi aiwa mudzimu uende, ini ndinongosara ndiri panzira ndoti dirwai hako kana wapedza touya mwanangu toenda kumba. Toenda kumba ndizvozvo. Ai chokwadi. Ya, ndizvozvo. Ndiani mudzimu unoda ushaishwa? Wani. Hakuna. Unongoti ita vega zvinhu zvako ndombosara parutivi. Uchingobuda mototevera. Madzibaba vachingopedza handei kumba mwanangu. Apa ndiwe wega unenge watonhorwa muzukuru. Ndizvozvo. Eho. Ndine mhosva yei ndini ndakutonhorwa. Ndini ndine madhimoni. Kwete. Dhimoni rinewe. Rinewe. Saka zvazvinoita muzukuru chero zvakadaro izozvigadzirisa. Makwana uzorarama zvakanaka. Asi pauri apa pane mhepo dzinokuteera dzisingadi chakanaka mukurarama kwako. Maoko ako akasungwa chaunobata chese chinoparara hakuna kwachinosvika. Une jambwa rimwe rekupomerwa mhaka dzaunenge usina kupara. Chero ukapa munhu pfuma ukati aiwa munozondipetusira mangwana kudzoka kwayo haidzoki. Kana kuti inenge yahondo badzi badzi. Uyezve uri chisemeso kuvanhu vetsvimbo mwanangu. Kana ndichiti vanhu vetsvimbo nei ndichireva kuti toti vanhu vemabhurukwa vaya vanopfeka mazvikabudira sezvakaita andakagara naye parutivi. Ndizvozvo. Zvichireva kuti une mhepo yekuti haugoni kuvaka musha wekuti unochembera uri mukati memusha iwo. Ndizvo. Uchazonge uine mutemo wekuti nhasi wagara apa mangwana wabva, wawaka musha apa mangwana wabva. Ndizvozvo. Mhaka handisiri kuriona rakanojeka kumberi kwehuso hwako. Kumusana kwako mwanangu unongonzwawo kufambawo here mwanangu? Ndizvozvo. Nekuti ndiri kuona nyora dzakagara kumusana kwako uku. Dzinopota dzichikunanaira asi dzine hunhu hwadzo. Musi wadzafunga kuvava ndiwowo, musi wadzafunga kunyarara ndiwoyo. Asi une hope dzekurota uchisangana nemunhurume wausingazivi kuti ndiyani. Uyezvo iwe kwauri ikoko uko nyora dzawakatemwa mwanangu wakadzitemwa nevanhu vanoita basa rekudeura vamwe ngazi. Ndiye ndichiti muzukuru. Iwe ugere parutivi pangu wakagarei pa. Nyora dzamakatemwa ndedzevanhu vanomwa vanhu ropa. Ukadzokorota zvandareva agozive. Vanhu vanomwa ropa vanhu vanomuka usiku vamwe vacho masatanist. Kwaunofamba handiti unofamba muafugame mwanangu. Unoziva here kuti nyora dzako ndedzekuti uite mabasa akashata? Ndanga ndisati ndazviziva, ndaingoudzwa kuti ndedzekuti uite munyama usaroorwa. Chero nehope dzako chaidzo dzaunorota mwanangu hadzina kukujekera. Hongu. Hope dzaunosangana nadzo mwanangu dzine maipe ekubuda kuenda kunze chaiko usiku vamwe vakarara. Chero kana kunze kwenyika munosvika makarara. Nyangwe kushandiswa chaiko kuitwa mukadzi unenge wakarara. Zvese zvichiitika. Zvinhu zvese zvinoitika makarara. Zvinaye nhai muzukuru kutadza kuziva kuti nyora dzako vakadzitemwa nevanhu vanosvuta nonzi vanosveta vamwe ropa. Iwe upenyu hwako hausi kuzviziva kuti ndakasanganiswa nevanosveta vamwe ropa. Ndanga ndingazvizivi. Unenge uchiti manake. Tenge chingoti pamwe ndiyo mweya tsvina yacho inotaurwa. Ah, zvokwadi mweya wetsvina handisi mupostori kai ndinongoti iwe une mweya wetsvina wo unokutevera. Enda unosukwa apa. Mm. Wakabva kupi mweya wetsvina iwo? Chimbori chii chinonzi mweya wetsvina? Chese chinenge chakaipa chine zita racho chine mweya wacho chinotaurwa. Eh, Ungagozviziva sei kuti pandiri pada kushandwa chakati pada kushandwa chakati ndichikunyenyeredza kudai eh. ndisingagoni kukupangira. Kana kuroorwa kwacho unoroorwa nani iwe? Kana ini mudzimu handikudi. Ndaitotamba zvangu paya. Handikudi. Ndasati ndaona zvauri iko zvino handichatodi. Unoona nhamo kaugogara paunherera kawarora mukadzi wemunhu. Ndogoti ndiri kuitei goti ndine mukadzi iyi. Ndotombotanga ndakuchenesa tanga. Kuti zvifambe kakuitira mangwana. Mhaka nekuti handisi kuona chakanaka ipapa. Idzudzo roga roga. Asi vakuru vanoti ati hakuna chisingaperi. Zvese zvichagadzirika zvichapera nenguva yazvo. Zvoda kushinga kwako badzi semauriro awaita iyaya. Wabvepi nhai mwana? KuStone Ridge. Ndokwani? Ndimuna muchidhuna changamire. Muno muno mudhuna? Hongu changamire. Zvino nhai muzukuru muno mudhuna muno pedyo pedyo apa unogara nemadzudzo aya nguva yakadai so hinda. Tanga tisati taziva. Uchibva washayawo kana kana chisina ziso chaiko chaiko chekuti ndinoroorwa nachi. Ah, munongowirirana kwe 2 days zvobva zvatoshaya basa. Mazuva maviri chete. Wachidarika. Vane vadzingwa nani ipapo? Handizivi. Eh, chimwe kudzingawo mhepo idzodzi dzinotaurwa kwai mweya tsvina unotaurwa ndoune vachidzinga murume. Handi unotaurwa kunzi mweya tsvina unodzinga murume. Iye ari mukadzi wechikwambo. Ndava chikwambo chinovata naye hachidi mumwe murume chinobva chachengera kuti mudzimai wangu. Saka anoda kuzogara ipapo ndiani? Chero musina kutadzirana unongorambwa badzi uchiinda. Munhu achiinda yowe zvaita sei? Hakuna chisingaperi. Kana kuri kuinda ngachiende. Ii ehe. Kune vamwe vakazoti ndichipedza kuabisa chikwambo ichocho. Svondo iroro vakabva vaenda kunonzwa kuti ndachibisa here. Musikana wangu uya wakaunza wekuchekiwa uya. Zuro chai. Eh, zuro chai. Akabva aenda kunoona kuti vanhu vachiri kuchekwa here. Akadzoka akati ii changamire ndotenda. Kana achizozviona izvo achazvinzwa ndichizvitaura anozviziva. Changamire ndotenda haiwa andakatoedza hapana chachekwa. Saka ndakumbodzokera kunyika kwangu. Ndombononzwisa vamwe futi vanga variko kwaichekwa. Ii takafanira kuseka nezvo. Saka ini kana ndakushandira ndo zvamuchaita. Hayi ndinombomira munondipa mazuva kana imi sekuru. Aiwa ndinokupai mazuva here? Ko kana ndatokutsvagirai handiti ndabisa chikwambo. Kubva kwauya chaiyo chaiyo ada kutoroora ipapo ipapo. Moti hanzi aiwa hazviiti bambo ndipai mazuva. Saka tofanirwa kuita sei manje? Tofanirwa kuita sei? Ah, meno. Ngonoedza. Zvinoita bambo. Ah, musikana uyo nezvouya. Vamwe vakangonoedza vachida kuona kuti ndisati ndadzokera kwandakanzi ndiende naRobert kuya kuya zvaita here. Abva aedza akati haangaende futi asina kundiudza. Uyu kumbuya acho ma eh madzoka misi kunge yakapera nzi ah sekuru mishonga yakatopera asi ndandayazokungokuudzai kuti haa ndakaedza. Ndaida kunyatsoziva sekuru kuti Kunyatsoziva kuti zvaita chinhu chiya here. chiya chikwambo changu chiya. Andoti chake ka. Changu. Aya kumboseka mumbofara zve. Ndizvo. Ndizvozvo. Zvino ambuya dzinza renyu rakabvepi? Rakabva kuMasvingo. Ndiko kwarakabva. Hongu. Oh. Eya, zvinonzi a musha ndekupi asi kuti dzinza aiwa musi wemuno muri mabva kuri. Hai ndingazozivi. Ndibva ndatokudzidzisai kuita maakuzonogadzira chikaranga chenyu kwatinenge tisiri. Muri mabva kure hamusi wemuno. Dzinza renyu makazoberekerwa ikoko nekuziva zveikoko asi muri mabva kure kwakabva dzinde. Zvichireva kuti dzinde harina kutangira muDzimbabwe. Oh. Rakatouyawo muDzimbabwe vachibvawo kumwe. Aiwa izvo handizivi nekuti baba vedu vakafa kudhara vanonzi vakangozvarwa vari two baba vavo namai vavo Vakazvarwa vari vaviri. vakafa musi umwe chete eh, vaisirwa poison saka baba vangu vanga vamudhara ndova 1970 saka handitombozivi vakafa 85 saka Makore ekare handitombozivi chakadii. Eh, Ah, handizvozvo zvekuti unofa munhu usati warayira vana vana vanorayirwa wozofa. Wozofa hako asi nhoroondo wavasiira. Ehe, kuitira mangwana wasazotaika. Ndipapo chakadii. Eh, nekuti mazuva ano vana vari kutaika. Wakabikirwa doro nei unonzi awo nezviyo. Ai, iwe uri kuti zviye ndiri kuona vanhu vemumusha mako vasiri vemuno mudzimba umu. Zvinonetsa zviya. Ende midzimu yacho haitambiri. Ende kana inge iri nhamo yacho uchiti uri kubikira mudzimu pamwe ndichagarika, haugariki inoedzera. Nekuti wavabatira ravasingazivi. Mapanzwa? Izvi zvanguva yenyu yekuti munyatsobvunza zvese zvamunoda ndichikudairai ndiri pano. Pamwe ndapedza. Chemo nekutsanangura kutsanangura henyu makasiyana. Ndinonzwa ndichinzi ndine mudzimu asi handina kana zuva rimwe chete randambobuda mudzimu. Zvandataura pari zvino mwanangu. Zvese zvandakuudza zvekureva kuti ndichazvishanda. Hani zvemudzimu ndatokutaurira. Ehe, zvinofanira kushandwa kuti mudzimu uuye. Isusu vematare tinofanira kungogumira pakuti i mune mudzimu. Asi inini handingazokuudze kuti mudzimu wako unoda zvakati, mudzimu wako unoda chakati, mudzimu wako unoda ma aa unouya wega. Changu kukubatsira kudhonza mudzimu kuti usvike wega wozvikumira wega mudzimu haisi mombe yedongo. Haisi mombe yevhu Eh, ndizvo inokumirwa iri apo. Tako mumwe mubvunzo mwana. Ndichibvunzazve nemachembere futi. Ndakambofamba kwakawanda ndichinzi nditenge mucheka asi ndai vamwe vaiti unorota wega saka pese pandaifamba ndasina kumborota ndakazorota svondo yapera inonga pane 2 weeks ndakapfeka eh, pane masvondo maviri ndakapfeka dress reblue royal blue saka nedhuku yacho yeroyal blue saka pandaifamba vanhu vese vaingonditi ah hembe yenyu yakanaka zvisingaiti makaiwana makatengerwa kupi eh, royal blue inopenya penya eh. Saka vachindibvunza vanhu kuti makazvitenga kupi zvakanaka zvekuti kana kuti makazvisonesa kupi ndikati ah ndakatengerwa nemurume wangu murume wangu ndidhiraivha saka ndakangowana angoisawo mumba tinopesana pakuti pakuti iye anenge auya kumba ini ndisipo saka tinopesana saka ndakangopepuka zvakadaro saka ndisingazive kuti ipapo zvakamira sei nenhau yedzimba nevetsvimbo yo unongoita 2 days Mazuva maviri chete. Nguva diki diki muve muchiwirirana matotadza kuwirirana. Ipapa pandazama dzimba dzava 4 Dzaina. Ina. Vana vatatu kumwe ndakabva ndisina kuita mwana. Dzichingoramba. Saka ndopandinoda kune basa chairo chairo nyangwe ndikati nditsvage basa. Ndikatotaura nemunhu wacho anondinge atotanga kuti anenge akutondiona kunge ndiri tsotsi kana kuti ototi hazvichaiti asi tatotaurirana ndatowana basa. Nyangwe ndikufamba ndichimbotengesa ndomboita zvekutengesa zvemabhero. Vanhu vanokwereta kuti vazodzosera mari dzacho havachadzoseri. Izvezvi ndakangogara kana basa handina kana kwandinoshanda. Mwanangu, zvinhu zvauri kundiudza izvi ndakuudza zvisikana. Zvataurwa kare. Aiwa, tinotenda sekuru. Kutonyarara zvangu kungoti upedze shungu. Eh, nekuti Ndobva ndakuudza paya zviye zvekutengesa ndatokutaura ndati mm, maoko ako haabati chakanaka. Paa pasina here imwe mibvunzo isina kutaurwa nasekuru kana pamwe pavasiyawo? Yanga iripo yekufamily. Ndongabvunza zvekufamily. Bvunzai henyu dzekumhuri kwenyu. Ini ndoda kubvunza kufamily kwedu kuti pane ari kundishandisawo here pafamily yedu. Zvataurika. Nekuti pane pane vanhu vandoti ndikarota vanhu ivavo nyangwe ndandichifambidzana nemumba zvobva zvatokona. Inhau dzambotaurwa hakuna here dzimwe dzisina kumbotaurika? Ko mungatadza sei kunyora makatemwa na nendauzo uye mungazotemwa nyora nemunhu webaba? Zvinobva kumhuri. Hazvikoni. Hakuna nyora dzinotemwa munhu dzichibvawo murutivi muvavakidzani. Hazvigoni. Handina hangu mubvunzo. Chete pari zvino. Ndo zviri kundinetsa nekuti kurarama kwacho unorarama sei? Haiwa, tichazvibatsira kana muine mumwe mubvunzo zvenyu. Asi hai izvi ndoimba Handina zvapere. hangu mubvunzo. Vatoneta nemubvunzo yacho hapana chavachabvunza. Tazvapere. Zvinotendwa hazvo muchembere. Imi kudzinza kwenyu muri mumwe chete? Takawanda. Ah, vari kupi vamwe? Ah, vamwe variko kumusha, vamwe vari muno. Saka chazoita kuti mufambe mega chii? Hakuna hakuna kubatana mudzinza macho hapana kubatana umwe neumwe anongoita zvake ega sevanhu vepaguru handi munongoziva vanhu vepaguru kuti vanoita sei isusu sekuti tisu imba diki tisu tine chingosairirwa zvese Eh, vekumba diki kwenyu ikoko. kwedu ikoko vamwe muno mamuna ndinongori ndega vamwe vari kumusha vanotogara mumusha chaiko vakomana vakuru mukuru nemudiki vamwe vana sisi vangu tu vari kwaGutu umwe anoteera mumashure mangu akashayika. Iwe upenyu hwavo hwakamira sei? Ah, idzinongori nhamo nhamo dzega dzega pasina kana rugare havatorino hapana munhu anomboroorwa ari pamurume wekutanga varume vechi 4 4 kana 5 5 kana kuti Vechina kana vechishanu. Eh, ndizvozvo kana kutogara usina Saka tese muchida dzinza redu tese kubva kune ivo vacho vekwamaiguru kusvika kune hakuna ari pamu vashoma ndofunga vanotoverengeka isu family yedu takawanda vanotoverenga vari vari panofunga i2 kana 3 vari pamurume wekutanga asi umwe umwe anotogona Kana kuto vatatu. ehe Asi asi mumba macho mune muchingonetsa futi Eh, saka imimi sevanasikana ivo vekubarika kumba diki uku imimi sevanasikana makambozvigarirawo pasi here mukati ona asikana matambudziko atiri kusangana naye hatigare pamurume kana kuti hanzvadzi dzenyu hadzigari nemadzimai mubatane imimi vana vanyamunhu tisingaverengi vamwe Taka vana bhudhi vangu ivavo vese vanonamata kumasowe saka vanongoti endai kunoshandirwa vese vanhu vanoenda kumasowe inofunga inini mumba medu ndini ndakadai so Asi vamwe pane vese- chinobuda here kumasowe kwacho kana hapana dzinongoriwo nhamo dzega dzega hapana chinombobuda Aiwa pakanaka saka handizoti muchavati chii manje zvamauya kuno kusiri kumasowe muchibva mabuda pachena Ah, inini shuro changu ndechida kungoti ndingoitawo hangu zvinhu zvangu ndega kana vachizozvibhilivha zvekuti zvekuti chivanhu chiripo vachazozvibhilivha through inini handiti ndizvo aiwa tinotenda pakanaka nekuti vanozviramba vese nhau yangu ndakavaudza kare asi hapana anomboigamuchira vanenge vachingoti endai munoshandirwa endai munobatsirwa masowe aiwa pakanaka Anenge abatwa nemudumbu anotsvaka chii? Sango. Sango. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Sango haringe munhu ari kurwara. Eh. Ko zvinganzwi ndo zviripo. Ende uyezve harizivi kuti warwara. Mapedza. Ndapedza sekuru. Saka mukundirindira panze apo muchitofanopinda gate panze apo. Ndatenda. Pinda gate kuita. Hai, Uchaudzwa. unonoudzwa panze ipapo. Ndatenda sekuru. Kutoudza ava vatokumira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.